Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo nemurume uyo anoita zvekun'anga, saka inini ndini mukadzi wake wechinumber 2. ane vakadzi vake avo vanokwana kuita vatatu. Takaroorwa at the same time, inini namainini vekupedzisira ava. So mukomana Ashe ndakagamuchika zvakanaka mumhuri, takatosanganawo paFacebook, then ndokubva ndachizobva kuJoni ndichiuya kuno kuZim. Kana uri upenyu mukoma, tikurarama upenyu hwakatonaka uye zvekare tinotogarawo kumasuburbs muno muHarare. Mukomana Ashe, one thing that I want to tell you is that vanhu vari kuita zvechivanhu, vanoita zvekun'anga, vari kubata mari mukoma, like the way that we are living our life. Vacho avo vanotouya kwatiri vaine maproblems avo, even though munhu achitokudza kutoti I am coming from Canada, America, Australia or wherever, munenge mava kutomunzwira tsitsi, dzimwe nguva kuzotopedzisira mava kutomubatsira nekuda kwekuti mari yatiinayo yakawanda. But mukoma, ndichiuyawo pano nhasi, chandiunza hakusi kuganza kwete, ko ndiro basa rababa, tingagodei, but ndine secret iyo yandinonzwa ichindiremera mumwoyo mangu. Apa ndiri munhu wekuti handina futi chipfuva. Ndinotya kuti kana ndikaramba ndakachengetedza family secret iyi, ndipo paya pekuti ndinokwanisa kuzongokaruka ndatoudza kana hama dzangu dzepedu. Ndokusaka ndasarudza imi mukomana Ashe kuti munge muchizondiverengerawo confession yangu. So mukomana Ashe, pandakaudzwa namai guru mushure mekunge ndapindawo mumusha, ndikabva ndanzi mainini, kana tati fambei, pane zvamuri kufanira kuti munge muchizoziva uye zvekare zvamunofanira kuti munge muchizopota muchindibatsira, because murume wedu uyu pane zvimwe zvekuti iye ari ega anenge asingakwanisi kuzozviita, uye zvekare ndizvo zvinototiraramisawo. So ndakabva ndati zvakanaka mai guru. Then nerimwe zuva, because umwe neumwe anogara kwake ega, saka mai guru ndakatokaruka ndatoona motikari yavo yatosvika pagate. Ndokubva ndabuda paya ndikati muri sei kule? Zvakabva vati mainini, pindai motikari. Pandakapinda mumotikari ndipo apo pandakabva ndazoona kuti mumotikari kubackseat kwainge kuine chimwe chibhasiketi chetswanda so chainge chiriko, asi mubhasiketi umu mainge muine hembe dzainge dzichikwana idzo kuita 5 dzakasiyana-siyana, uye zvekare nemazambia. Handina hangu kuda kubvunza, vakabva vadriver. This was somewhere kuma3:30. Ndokubva vadriver vakabva vadriver, takabva taenda kuna mukuvisi uko mukoma, ndopa vakabva vazoti amaini ndoti munge muchizondibetsera. Tikaenda nezvinhu zvezve mukoma, ndokubva vachizotanga kuita sekunge vainge vachipira here kumanjuzu or what. Panguva yacho iyo ndainge ndisati ndava kunyatsokunzwisisa kuti what was going on. So ndakavabatsira paya mukomana Ashe. Tapedza kudaro, then zvinhu zvezve takazvisiyako kumvura, ndokubva tazomukira makuseni, ndokubva taenda tikanozvitora mukoma. Takamukira samwe kuma5 AM, ndokuenda tikanotora zvinhu zvezviya zvainge zvakatonyorova. Then vakabva vazoti zvinhu izvi kuti vange vachizozviyanika kumba kwavo, because kwavo ndokunoitirwa matare nei nemafamily meetings. Takabva tazozviyanika kwangu, vakazonditi muzondifonera as soon as zvinhu izvi zvaoma, then munofanira kuti munge muchindifonera mainini. At that time ndainge tisati ndatengerwawo yangu motikari. Zvakazoti zvaoma zvinhu zviya, ndokubva ndachizovafonera ngati agulezi zvinhu zviya zvaoma. Vakabva vachizoya ndokubva vatora zvinhu zviya. Takazoti tadzokera kwavo, ndipo apo pandakazoona manje vava kupa vamwe vasikana vavo vebasa nevazukuru kuti vange vachidzorera zvinhu zvezviya. That was when it came to my mind kuti hembe idzi ihembe dzevaya vanenge vauya kuzorapwa. Saka each and every person anouya unopiwa pekunzi unge uchigara, but hembe dzenyu kune kwadzinoiswa. Saka vanobva vazotora mukana iwoyo kuti hembe dzenyu paya imimi pamunenge muri busy mumatare muchiita sei, ndo padzinotorwa hembe dzenyu, then dzobva dzaenda dzanodeketererwa kudziva kana kuti kuna mukuvisi sezvatakaita ipapo, and you won't even notice anything. Mushure mekunge zvinhu zvezvo zvaoma zvinongodzoswa zvekare apo pazvinenge zvatorwa. So ipapo she did not tell me, like I was just assuming, ainge angoriwo ma-assumptions. Nekufamba kwenguva mukoma ndipo
pandakatanga kuudzwa mafamily secrets akasiyana-siyana, as in kuti iyeyoyo murume wedu like ainge ambori muprofita mushure mekunge anetsana nevamwe bishop vekuchechi kwavo achida kutorerwa chipo chake nabishop vaya, ndipo paakachizotanga kufamba achidawo kuti anga achisvitsirwawo mudzimu uyo wainge uchinzi ugere paari. Ndipo paakazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti aregedze kuita zvouprofita obva atanga kuita zveun'anga. So mukomana ashe nerimwe zuva pane imwe family yandaingonzwa ichinzi kune family iri kubva kuUK, vanhu ava vainge vakazoroorana for nearly 10 years. Apo pandainge ndichiudzwa hanzi kubva zvavainge vakatanga kugara vose, they had been trying for a baby, they went everywhere kuma-fertility clinics and what but hanzi vainge vakatadza kuita mwana naturally. Saka ndipo apo pavakazopiwa mafone numbers ababa ndokubva vachizouya kuZimbabwe. Tainge takatovamirira ipapo, that is when I participated. Handidi kukonyeperai, ndainge ndava kutoziva kutoti kana zviri zvo zvinotiraramisa then hell I have to do it, because neniwo ndine vana uye zvekare ndakatoroorwa ndikatobvisirwawo mari yakawanda. Vabereki vangu vanotochengetwawo zvekudaro, so I do assist my own husband. Panguva yacho iyoyo couple iya yekuUK payakauya kuti inge ichizoona baba, uko kumba kwaamai guru kwainge kwakazara macustomers, saka space kwainge kusitomborina. Ndipo apo pandakazodaidzwa nababa vakabva vati vainge vachida kutaura neni. Ndakaenda kuya then vakabva vazondiudza kuti macustomers aya awo avainge vakambotiudza nezvavo namainini vadiki ainge ari munzira achiuya, saka we were supposed to go with them kumba kwangu, uye zvekare maduties edu ataifanira kuti tinge tichizopefoma ainge ari nekuvabikira, kuvawachira and to take care of them, sezvo vainge vasina motikari apa, vainge vasingadi kuti hama dzavo dzinge dzichizviziva zvekare kuti vainge vakauya kunoku kuZimbabwe. So I was the one who was supposed to drive her up and down, because ivo amainin license vainge vasati vava nayo panguva yacho iyoyo. Okay, I then accepted. Then I waited for them. After vabetserwa, the first night vakarara uko kumba kwa my guru, then the following morning I went and I collected them. So the task that was required of me to perform, ndainge ndakanzi bhutsu dzemurume wacho, because ainge aine mapair of shoes. Akati one day ndaifanira kuti ndizowana zuva iro randinoba one of the pair of the shoes, ndobva ndazoenda nadzo kuna mukuvisi. Mushure mekunge ndaenda nadzo kuna mukuvisi, ndaifanira kuti ndinge ndichizonodeketerera ikoko. Musi wacho iwoyo ndakatoenda noumwe muzukuru anozvigona, because inini like I'm really scared knowing kuti you are going to dedicate another person's life kumadziva ikoko. Takazodzoka nadzo bhutsu dziye dzemukoma, and when the laundry day came, ndipo apo pandakazoba imwe t-shirt yemukadzi wacho, and I immediately reported kuna baba, even though vainge vachizviziva. Saka we just covered up as if kumba kwainge kwakapinda mbavha, because ndakati ndapedza kuwacha ndokubva ndazoyanika hembe dziya, and I then drove ndikatonoswera ndiinavo kumba kwaamai guru. Later on when we drove back to my place, ndipo apo mukadzi wacho paakazoti there is one of my t-shirt that has gone missing, and handina kana kutombopa t-shirt yemanga. I chose one of the most expensive t-shirt so that zvinge zvichizomeka sense. Ndakaenda ndikanovhunza maroja akatiwo painge pasina chavainge vachiziva. Then baba vakabva vazovaudza kuti no, kana iri mbavha yaba ichadzoka yega. Asi vanhu ava vakabetserwa, mudzimai wacho ndokubva atobatira pamuviri mushure mekunge vadzokera kuUK ikoko. But what they do not know is that t-shirt iyo yandakaba ndikaviga, t-shirt iyi inotogara mudare rababa, ende vanoishandisa. Vanoti paya kana vakatanga kucomplaina vachiti mazuva ano ndiri kushaya macustomers ekunana Europe, vanotora t-shirt iyaya vobva vatanga kutukirira vachidira bote pairi t-shirt iyoyo. Unotonzwa kapo iyaya either murume kana kuti mukadzi wacho ava kutofona achitoti sekuru kokurova ko ndine umwe munhu uyo ane maproblems ake, wandiri kuda kuti munge muchizotaura naye.
so munhu uya anobva atotanga kutotaura nababa, otonzwa baba achitoti tarirai muone kuti ndatotumidzirwa kana 1,000 pounds or more than that mukoma. Kunyange vakati ndiri kuda motikari, vanongotora t-shirt iyaya vobva vatanga kuitukirira. Someone anenge atori nenhamba dzekudana Europe anotofona aine rimwe ziproblem rekuti kana baba vava kunomuchaja vanomuchaja zvekurevesa. So mukoma ndiyo secret yangu iyi yandiinayo. Inini manje ndiri munhu wekuti ndine hana nhete zvekuti pose pandinenge ndiina amai vangu ndinenge ndichida kuvaudza nyaya iyi zvose zvatinotumwa kuita nemurume wangu, but ndinozongoti let me just leave it like that. But ndazongoti ndinge ndichingoyawo neconfession yangu so that mhuri yeZimbabwe inge ichingozivawo kuti dzimwe nguva kana ukaenda kunobetserwa sometimes unokwanisa kuzogumisidzira futi wava kutodyirwa mari nemunhu anenge abva mukumubetsera. But murume wangu anganzi ari wrong here nezvaanoita, because like couple iyoyo mukoma, they had tried everything. When they came to my husband vakatobetserwa. So I really do not know if izvo zvinoitwa nemurume wangu, if we can say kuti it is wrong. Mukoma nashi kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mainini avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mainini ava mucomment section. I think kuti zviri kuitwa nasekuru avo zviri wrong, because kana vachibetsera like semunhu anenge abetserwawo unokwanisa kuzotodzoka uchitotenda, not kuti munozoshandisa hembe dzemunhu, kuba bhutsu dzemunhu, vanhu vari bhizi mumatare, hembe dzombobiwa dzomboendeswa kuna mukuvisi, dzonoitwa sei vanhu vasingazvizivi. I think kuti izvozvo zvinenge zvisina kunaka. I don't know kuti vedare munopaonawo sei, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mainini ava mucomment section. Kana uinewo zvawakambosangana nazvo zvausina kunzwisisa mushure mekunge vaenda kunobetserwa, you can come to my inbox and you tell me your own side of the story. Rekezaitivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndichangobvawo mukupinda mumarriage mukoma, even though nemurume wangu takachata, but mwoyo wangu unorwadza. Like last weekend iyo yadarika, mukoma nashi murume wangu akatora mabhaketi anokwana iwo kuita 4 ainge akazara nemvura. Mukoma ndokubva atanga kudira pamakauchi zvekuti kutaura kudai so makauchi ari kuita kunhuhwa, moisture chaiyo. So ndo zvaanogara achiita. Izvi ndakatanga kuona kuti ndo unhu hwake apo patainge tichiri mukomana nemusikana, kuti taiti kana tikanetsana dzimwe nguva aikwanisa kungotora zvimwe zvinhu zvaanenge akambonditengera, then paya kana tazotaurirana munobva azonditi sorry. Saka ndakangoti maybe zvichazongoperawo nekufamba kwenguva, but now I can see kuti it is now affecting. And chinondirwadza ndechekuti makauchi awa, it was a gift from my own mother. Ndakatomuudza kuti iwo sezvo uri munhu wekuti ndo zvaunoita izvo zvokuti kana ukatsamwa unopwanya zvinhu unoita sei, dai warespektawo magifts awo andakapiwa naamai vangu. So this time around apo patakazonetsana ndipo paakazonditi the reason is to why ndikuda kuti chikauchi ichi ndichidire nemvura so that chinge chichiora, it is because iwewe naamai vako mose muri vaviri hamuna kukwana. This was after abva mukundipwanyira airfryer iyo yandakapiwa zvekare navatete vangu pamuchato wedu. So I really do not know kuti ndoita sei. Should I just walk away? Apa we do not even have half a year kubva zvatakachata. So I'm really confused. Todawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Upenyu hwakaita sei kuti patakanetsana tichibva kuhoneymoon, munhu akangotora golf stick, ndakachema mazvenzwa, ndokubva atema TV negolf stick. Apa TV yaya yange iri hombe, then ndokubva tazotanga kuita off budget zvekare, ndobva tanotenga imwe TV. Tine rimwe zi4 plate stove iro ratainge takatenga kuBradlaws. Takaritenga almost 6 point something, but stove iyoyo I don't think kuti
ichashanda ini, nekuda kwekuti akangotora futi mvura apo patainge tichinetsana, ndobva atanga kuidira mvura ende anoita zvekuzadza bhaketi nemvura obva anodira zvake. Then kana adaro mangwana acho makuseni anobva akumbira ruregerero zvokuti ndatonetawo nemasori ake. Dai kwanga kuri kunzi zvinhu izvi anozviita akadhakwa, waikwanisa kuti idoro, but mukomana murume wangu haanwi doro, aiti sei. Ukamuona achitoverenga bhaibheri kana kuti akagara mumotikari make unokwanisa kutofungidzira kutoti munhu kwai, but hei, tinongoti kana tikangonetsana so anoita sekunge anenge atobatwa nedhimoni renhamo. Dzimwe nguva mukoma tikanetsana munhu anobva atoti chakati ndava kutochitengesa, chakati ndava kutochitengesa, ende zvechokwadi haatombonyari zvekuti anotouya nemunhu achitoti nhengi uyu wandasangana naye ati ari kuda mubhedha, wabva watonzi waranura machira ako otobvisa mablankets pamubhedha wotoenda wotomborara pafloor iwe kuzonosvika achizowana mari, because iye mudhila anokwanisa kuti maybe 3 days later ndopaunongoona angokutextira pangava pari pawhatsapp kana kuti an SMS obva ati kune vanhu vedelivery vari kuuya, so just watch out. Pasina kana nguva unozotoona pagate patosvika kana motikari ichitodeliver brand new bed. So I'm tired, I'm really tired. Nodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nemazano, because I'm still very young. Handidi kuti ndichizofa neBP and depression. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, but I think kuti there is hope. Hanzvadzi kana muchiti vatori nenguva mukoma ava yekuti kana vakagara mumotikari mavo vanenge vachiverenga bhaibheri vachiita sei, I think there is hope. And at the same time I think kuti vatori nekakushandiswa kavanoitwa, which means kuti vanotoda deliverance. Saka it's either panenge paine munhu anenge achitovashandisa, but focus on him reading the Bible. Try to read the Bible with him as well. Pavanenge vari mumotikari, maybe you can join up with him. I don't know muri yeZimbabwe kuti mwanasikana uyu anga ebetserekana sei, but I don't think kuti it is time yet for her to walk away. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mucomment section.